Mangwana nakanaka vadiwa vateereri kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions. Zvisinei kana pane vasati vasubscribe to our new channel, please go and subscribe. We have another backup channel apo pandinoposta maconfessions as well yakanzi Nhoroondo dzeupenyu, but iri yangu ine profile picture yangu. Saka kune vanga vasati vaziva nekusubscribe, please go and subscribe. Zvisinei, regai ndipinde munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode. Hi auntie mamu, please post for me. Mwanangu, ini ndokumbira kuti chitupa changu uvige uise pakachengetedzeka, nekuti nyaya yangu inonyadzisa uye zvendakazara kuzvishora mukati memoyo wangu. Inini ndiri amai vane makore 51 ekuberekwa. Nau yangu iripo yandinoda kureurura ndeye kureurura kuti ndakarara nemwana mudiki kwandiri, number 1. Number 2, mwana uyu ainge ari mukwasha wangu anova murume wemwana wangu musikana. Zvakaitika ndezvekudai, inini murume wangu akashaika. Mushure mekunge murume wangu ashaya, akabva andisiya nevana vaviri, mukomana nemusikana. Saka mukomana ndiye anga ari muhombe ainge ari kuchikoro, then musikana ndiye anga ari mudiki. Saka mwana wangu pakazosvitsa makore 22 akabva atsvaga murume ndokubva aroorwa. Mushure mekunge mwana wangu aroorwa, since iye ainge achizi ziva kuti inini ndine problem ye BP, hana kubva ada kugara kure neni zvakanyanya. Vakabva vangotsvaga imba yavo pa next location ndokubva vatanga kugara ipapo nemurume wake. Mwana wangu musikana ainge achienda kubasa, uyezve murume wake ainge achienda kubasa zvekare. Saka ndaiti nguva zhinji ndaivafonera vachiuya vachizondishanyira vachizondiona, uyezve kana pane pandinenge ndichida rubatsiro vaiuya. Zvakaita sekuti kana ndikaona kuti yard inenge yava nemasora yava kuda kukliniwa, ndaingoziva kuti ndikaudza mwana wangu musikana obva audza murume wake, murume wake aitozouya pa weekend obva aswera achishakura yard. Zvinhu izvi zvinhu zvakaramba zvichiitika tichibatsirana semhuri painge pasina problem. Mukwasha wangu munhu uya wekuti he was so much concerned about me and he was so much caring for me. Aiti nyangwe ndisinganzwe zvakanaka akasvika pamba aitosiya atobika nekutobika otondisevhera food, then ndobva ndadya obva adzokera hake. Saka nekufamba kwenguva, looking at my son-in-law, ndakaona as if he cares for me too much, anonyanya kuita take care of me zvakanyanya, moyo wangu ndokubva warwadza. Ndakagumisira ndakubatwa nenyadzi dzekuti naimi mwana wevaridzi uyu nerudo rwaanondipa uyezve nekundiitira ndinomutenda nei. Panguva yacho tete kutaura chokwadi, ndaingewo ndiine boyfriend yangu yandainge ndiinayo, vamwe baba vandainge ndichifambidzana navo, tainge tichiwirirana, everything was okay. But handizivi kuti chinhu chakazopinda mukati mepfungwa dzangu kuti ndizosvika papoint yekuzonochiva mukwasha anova murume wemwana wangu. Ndakangotanga kungonzwa something different in my blood, kungonzwa kuti kana ndakamutarisa I feel something, but ndakaziva kuti ropa rangu riri kunzwa kuda kuti ringe richimborara naye chete. I tried controlling this but ndakatadza. Zvakazongoitika one day kuti mukwasha wangu akazouya mushure mekunge ndamudedza kuti ange achizonama window, iro window rembathroom rainge rapepereswa nemhepo ndokubva rapunzika. Saka ndakabva ndanotenga maglazi nepati ndikati mukwasha azouya azonamira. Akabva auya ndokubva anamira maglazi aya ndokubva apedza. Saka ininiwo saambuya ndakabva ndangoti nochirega ndimutengerewo masupa ekuti ange achinwa. Akati apedza ndokubva ndamuti andine masupa ndakutengerai mukwasha, munogona kungovarairwa zvenyu muchinwa ndichibika sadza. Akabva ati it's okay mama, hazvina kuipa. Ndokugara ake paya ndokunwa masupa ake ari mudining achiona TV. Akanwa doro kusvikira indatozoona kuti no, munhu uyu ndaifanirwa kuti ndinge ndichimudhakisa. Ndipo pandakabva ndanotenga Viceroy ndobva ndamupa ndikati munogona kudiluta kudira Viceroy iyi musupa kuti inyatsokuva strong. Akabva afara zvisingaiti mukwasha wangu ndokubva adiluta ake wawa wake ndokutanga kunwa zvishoma nezvishoma. Iye haana kuziva kuti inini I was on a mission, ndainge
ndichimutrepa because ndine zvandainge ndichida kwaari. Ndakabva ndabika sadza, ndokubva ndapedza ndokumudhisha, ndokubva atanga kudya. Time yainge achidya ndakabva ndati chisununguka ihenyu kusara muchidya, ini ndakumboenda kunogesa. Ndakabva ndabuda ndokubva ndaenda kunogesa mubathroom iya yainge yapedza kugadzirwa. Ndichibva kubathroom ikoko ndakatobvako ndakatomonera tauro because munhu wekuti ndainge ndichida kuti ndimuseduce. Ndichinopinda bedroom angu ndakabva ndapfeka hembe dzandainyatsokuziva kuti idzi dzinomuisa pamuedzo chete. After that ndakabva ndauya ndokubva ndatora doro Rear Viceroy ndobva ndatanga kunwa straight rakadero risina kudilutiwa. Ndakanwa tete kuda maglass anokwana kuita iwo maviri ende ndanga ndakunzwa muchest mangu muchita kakupisa like. I then pretended as if ndakadhakwa, ndakatofane kudhakwa chaiko. Ndichingotsvaka help yekuti mukasha wangu agozotanga kundisimudza achindibata bata. Then ndadaro tete mukwasha wangu akabva tanga kundideedza. Ndainge ndichizvinzwa inini doro ndakarijaira zvekutodaro, handisi munhu anodhakwa zvenhando nhando. Ndaimunzwa achindideedza achiti amai amai. Then ndakabva ndaramba ndakanyarara. Pandakazoona mukwasha wangu atizi ndipo pandakatanga kuvhura maziso ndokubva ndasimuka ndichidzedzereka ndokuenda paari ndokubva ndanomudhonza. Ndakabva ndangotanga kungomukisa zvishoma nezvishoma pretending to be very very drunk. Ndokubva tatobvisana hembe paya kuzonosvika pa point yekuita bonde. Handizivi kuti iye kusaramba inhau yekuti anga agara achindidawo here kana kuti apa I took the advantage yekuti the time mwana wangu yainge achangororwa semwana ainge asati aziva zvinoita nezvisingaiti. She came to me achikomplaina kuti ii mama inini kutaura chokwadi, I never knew kuti marriage is this hard because kurara ne murume every day chinhu chinondirwadza because murume wangu anesika rudzi hombe. Whenever patinoita bonde ndinenge ndichirwadziwa. Saka inini mwana wangu ndakamunzwira tsitsi ndikamukomforta, but at the same time in my mind ndakabva ndaita shungu dzekuda kumboona kuti sika rudzi yacho inonzi ihombe yakambokura zvakaita sei. And for sure tete time yandakarara nemukwasha ndakanyatsokuita kunzwa kuti ya mukwasha uyu ainge akatakura akatoloda zveshuwa. Kana neni ndakanzwa chibereko changu chichibvuma zvekuti nyange baba vandainge ndichidanana navo panguva iyoyo avasati vakambondibaya pandakabayiwa nemurume wemwana wangu. Saka kubva dei iroro zvino izvi zvakazotanga kutoita chijairira chekuti tata kutoti nyangwe tiri sober tinowana time yekuita bonde, but kudanana tainge tisingadanani. Hapana akambonyenga umwe kana kuti akaudza mumwe kuti ndinokuda, but taingova kabonde chete muchinyararire inini nemukwasha wangu. Zvino izvi zvino zvakazoramba zvichienderera kumberi but mwana wangu ainge asingazivi. Takazoti one day mukwasha wangu auya kumba kwangu, then tabva tada kuenderera kumberi nekuti tinge tichinovaka bonde redu tete. Nyamba isisu hatina kuziva kuti musikana kubasa kwaainda azonosvika ndokubva kwaitika problem yakaitika because akati mushopu maanoshanda makatungidzika moto. Saka shop yakabva yatsva. Mushure mekunge shop yatsva pakadzimurwa moto vakabva vanzi chingodzokerai kumba tichazokufonerai. Ndokubva adzoka kumba kwake ndokuwana kuti murume wake ahako. Akabva auya kumba kwangu apa inini nekuti imba yangu ihombe taingoti nyangwe tichita bonde redu taiitira mudining because ndaiziva kuti hapana munhu anosvika asina kunoka gedhe kana kufona ndikamunzwa kuti ndinge ndichimuvhurira. Saka taingoita bonde redu tisina kukiya gedhe apa tisina kukiya madoo tiri chero mudining. Then mwana wangu pakauya kumba anga agara atori nespe kiye pagedhe because mwana wepamba ndakamupa makii makeys ose anawo. Ndokubva angosvika opinda ndokubva asvika opinda mba akawana ndakatakura murume wake pamusoro pangu tichiita bonde.
handi, mwana wangu akarwadzi watete andidi kukunyeperai, but mwana wangu I didn't know kuti she was not gonna handle this, acha kundikana kuti angi achishwi gamchira, ndipo mwana wangu pakango buda, ari speed, achienda kumba kwake, ndoku shukaiko kundo kubwa anwa mshonga, ndoku kubwa afa, time yataka sote vera inini mkwasha, since we didn't want people to know, ndi iyo hanavanu wakauza neshe nyaya ii, takato zoa na kuti munu painge pasi sina, jamchose tete, takabataenda kuma purisa, ndoku no reporta nyaya ii, mapurisa ndoku ferefeta kuti chini cha ingi cha itika bata havana kubuda ni nyaya kana kutindoti ni umbo wakazara, takazo ngunu viga mwana, batina nase hama hazisi vichikonzero wai mwana akano mshonga, batichoko adichiripo ndeche kuti inini ni mkwasha, takawani kwa takarara tese, shakazo konzelisa kuti mwana wangu ange achikomita suicide. Na nasi moyo wangu tete wakaremerwa, ndinonzi kwa kucha, kuchika, nyango mwana wangu, ndakataza kumuchema, ndakashaya kuti ndomuchema sei, ndiri ininda konzelisa rufur kwake. Whenever I want to cry, I just start blaming myself instead ye kuti ndinge ndichichema. Saka tete ndiyo confession yangu, let me know kana muchinge mapo. Yo, vadiwa vatereri, jaka oma jino ijakadai jino nyadzisa, jino nyadzisa, ambu ya chamuka vamanya nyakuto chi, wapa mkwasha cha icho, murume we mwana wako chi, but guys, why are you doing this? Vamwe vana varikudana ni varumewe mama yavo, vamwe varikudana ni varumewe vana vavo, chi jaisho jaisho chinumbonya tokuitika, Ivan, vanenge vaku penga chete, jisina hii tell us what you think in the comment section. Let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbro kuti muvige. Tete inini ndrimskana anima kore 23 ekuberekwa. Ndauya one confession yangu ndirikuda kungo pupurao mabasa andiri kuita. Tete pane nyaya yakamira yakadai. Inini ndrimuno anofarira zve online dating. Stereki saka nguva dzangu zhinji ndinenge ndingori zvangu online ndichingotsvaga varume. Varume ava vandinenge ndichitsvaga ndinenge ndichitotsvagawo vanhu vekutoti nditopinda muma serious relationships navo, asi kungoti mazuva ano varume vakunetsa kuwana. Zvisinei nyaya yangu haisi ipapo, ndakazosanganawo nevamwe baba tete. Baba ava munhu wekuti atori nemari dzake dzaainadzo. Baba ava vakabva vanditi ivo vari kundida, but ivo vane mudzimai wavo vakaroora. Saka ndakavabvunza kuti imimi zvamuri kuti muri kundida moda kundiroora, muri kuda kundiroorera chii, because already you have your wife. Vakabva vati is it not allowed here kuti munhu aite as many wives as he wants. Ndakabva ndati of course it's allowed. Zvikanzi ya inini ndiri kunzwa kuti ndinoda vakadzi vakawanda. Ndakabva ndati it's okay, no problem, let's give it a try. But mumoyo mangu ndakazviudza kuti baba ava ndinoda kuvatsenga mari kusvikira vati eke. Then takabva tatanga kudanana. Vhiki ratakabva tatanga kudanana iroro, I started demanding for money. Whenever I demand for mari yandinenge ndichida, baba ava vanobva vaburitsa mari chop chop. Zvandakabva ndaita, ndakabva ndaona kuti baba ava vanenge vanondibvunda, vanondihuta zvekutodaro. Ndakabva ndangoenda kune mamwe maprofita anobatsira avo vanopfeka nguvo tsvuku. Ndakasvika ikoko ndikavaudza nyaya yangu, ndikavatsvetera mari apo, ndikati kana muchida mari iyo itai basa. Munongoziva vaprofiti vemazuva ano mari vanoida zvekutodaro. Vakabva vanditi okay, it's fine, no problem, we can get everything sorted for you. Vakabva vandiudza kuti ivo ndaifanirwa kuti ndinge ndichinosukisa picture rababa vaya ne picture rangu. Ndobva ndauya nebhodhoro. Kana ndichinge ndauya nebhodhoro, vobva vanditira mhiko dzacho dzinodiwa. Ndakabva ndaita saizvozvo tete, ndakanotora picture rababa vaya, ma pictures avo avainge vakanditumira pa WhatsApp nema pictures angu, ndokubva ndaenda ndokunosukisa, ndokubva ndatsvaga bhodhoro remayonnaise ndokubva ndaisa imomo. Ndadaro ndakabva ndanzi isa mafotos aya akatarisana zvekuti baba ava havana mumwe munhu vachatarisa kana kufunga, vanenge vachingofunga iwewe. Ndakabva ndaita saizvozvo tete, ndokubva vatora zvimwe zvinhu ndokubva vaisa mukati. Ndokubva ndapiwa bhodhoro riya ndikanzi chukucha bhodhoro iri uchitaura zvao.
zvaunoda. Ndakabva ndataura tete but pakutaura kwandakaita I never mentioned zvekuti ndoda kuroorwa nababa ava. Ndakangotaura kuti baba ava ndoda kuti mupfungwa dzavo every time vangogara vachifunga inini chete pega pega pavanenge vari. Ndakabva ndaita saizvozvo. Kubva day iroro baba ava vakabva vatanga kundipa mari. Ndinopiwa mari tete zvekuti any amount yandinenge ndango requesta chero ndikati ndiri kuda $200 izvezvi ndoda kuita zvakati zvakati. Vanogona kutotaura kuti right now handina mari but let me make a plan ndikutumidzire mari. Baba ivavo kutaura chokwadi handisi kuda kuroorwa navo but chandiri kungoda chete ndiri kungoda kungotsenga mari yavo. Ndakazviudza kuti baba ava ndinoda kuvadya kusvika zvanaka. Whenever we meet patinosangana vane vachiita kubvunda chaiko vachinzwa kuita kundidedera but nyango vakada kubata zamu chairo handigari ndavabatisa zvamuchose. Ndakatongovaroya kuti ivo vaite chikwambo changu chekutongondipa mari. I feel pity for the owner of the husband whoever the wife is ndinomunzwira tsitsi because murume wake I sorted him and I'm dealing with him accordingly. Tete ndiyo yanga iri confession yangu. Please let me know kana muchinge maposta. Hai dicha ndoda kungokuudza ndechekuti you might think or see as if right now you are clever or wakangwara but chandoda kukuudza ndechekuti remember uri munhu kadzi. What goes around will always come around. So iwe unogona kufunga sekuti nhasi hazvikuwani just because iwewe hausati wapinda marriage but remember ka uchazororwawo pauri uri munhu ari kutotsvaga marriage uchatozororwawo nemurume wako moga. Imagine mazogara murume wako ongozotorwa neumwe munhu just like that kana kuti otanga kuitirwa izvozvo zvekuti murume wako achakuchengeti iwewe mari yese ava kunopa munhu. Iwo kana waingonzwa kuti you don't want to be the second wife and you are not interested mazviri ungadai wakangotaura kuti no inini I'm not interested find someone else. Zvekuzofamba muchipinda mumaprofita nemudzinganga muchibika varume vevanhu ndozvinei. Remember chega chega chaunoita chinozokutevera mangwana. Chinogona kusakutevera nhasi but definitely mangwana ende kana makuchema munenge makukanganwa manje makuti mwari mandirasa ye mwari this mwari that makukanganwa kuti mune mabasa enyu amakamboitira vamwe vanhu kumashure zvisinei hamheno imbodzwawo nevamwe mucomment section but inini kufunga kwangu I think kuti uri kukanganisa zvisingaiti kana unga uri umwe munhu dei warega pachiri padhosi. Anyway guys ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like, and subscribe.